ZANU PF haiwanikwe vanhu vanonzi ana Kazembe Kazembe, Ziyambe Ziyambe, handiti muri kunzwa. Haiwanikwe vanhu vakaita seMarcelo Scout ana Daniel Garwe vachinzi maleaders, maMPs vane zvigaro muparliament. Haisi ZANU PF, iyo yakakepchwa iyo. Handiti muri kupanzwa kana tichida kunyatsotaura zvazvakaita. Saka vanhu don't come here muchitaura imimi kuti hanzi here ZANU PF, ZANU PF. There is nothing like ZANU PF nowadays muZimbabwe, as well as Triple C yaChamisa. Handiti mazvinzwa. Mapati iwayo akagrebwa, akakepchwa navamunangagwa naSengezo Shavangu. Saka how come kuti munhu aite basa rekuya panapa achishama achiti hanzi ZANU PF ye chakazoti achituka vana Geza naChiwenga naNhingirikiri, vanhu vakakepchirwa pati vakasara vasina pati. Izvozvizvi vari kumira nevana veZimbabwe movati hanzi muri maZANU PF. Zvimwe zvinhu zvenyu ngazvitaurwe zvichimeka sense. Zvakangofanana nekuti hanzi Chamisa munhu weTriple C, kana mukati imimi vaGeza naChiwenga vanhu veZANU PF, saka which means ka Chamisa ari pasi paSengezo Shavangu, nekuti Chamisa ndiye akauya nezita rekuti Triple C. Handiti muri kupaona. Saka ngazvisade kuzoti zvishande kwamuri imimi kana makuda kutuka vaGeza movati ZANU PF, imimi musingadi kuti vanhu vazotaura vachiti aChamisa munhu weTriple C. Handiti ka. Saka imimi kana muchibvisa Chamisa muTriple C, imimi ibvai mabvisa waGeza naChiwenga muZANU PF. Vanhu vese vavavo Chamisa, Geza, Chiwenga mobva mavaisa kusaidhi revanhu revana veZimbabwe, voiswa kupovo, nekuti sofa ndo zvavari kuita izvozvo. Handiti ka. Vari kumirira povo, vari kumirira imimi. Ndosaka makaona kana mafirst days paidaidzirwa pachinzi povo yedu, povo yedu, povo inomirwa naChamisa ndo povo iri kumirirwa naGeza izvozvizvi. Saka chinhu chatoda kuti tibvisirwe kuliyendi inhau yekuti hanzi vanhu vanoda kuita basa rekuda kuramba vachiseparata vanhu, vachidivhaidha vanhu, vachiti kiramba vachimaintaina division yakaitwa kudhara yakatisvitsa patiri nhasi isusu. Hatidi zvinhu zvakadaro izvozvo. Hatiri kupaona manje kuliyendi. Ndo zvinhu zvatiri kuramba izvozvo. Uri panzwa. Saka this short audio iyoyo inofanirwa kuti itodzwikwa nevana veZimbabwe kuti hakuna chiri kunzi ZANU PF so far. Currently nyika yedu izvozvizvi iri neutral panyaya dzemaparties, nekuti mapati akakepchwa nevanhu vari kuasenzesa kudestroya nyika. Handiti ka. Saka tikada kuita basa rekushaura maparties, tikada kushaura mazita emaleaders, tichivapfekedza maparties avakabuda, nekuti izvizvi handi makanzwa kuti mudhara wangu akaexpeliwa muNhingirikini mupati yeZANU PF. Makambomunzwa here achitaura nyaya yekuti he ndinozodzokera ndakazoda. Akangotaura kuti no, handisi kutama, handisi kumhanya nechigemu ichocho, varida kundichinjira kadhi kuti ini nditange kumhaisana navo ndichiti muri kundidzinga muZANU PF. Handina kana basa nazvo. Haana kana kuda kutomboswera achitandara munyaya idzodzo, akabva atongosiyana nazvo. Handiti ka. Kureva nenyaya yekuti ari kuzviziva mudhara kutoti hakuna chinhu chinonzi pati yeZANU PF so far. Kana kuchiri kuwanikwa Daniel Garwe muZANU PF, hakuna pati inonzi ZANU PF. Ukaona maoveterani akasara achishandidzana nevana ivavo, they are mad, vanopenga. Wanzwa. Havazive zvavari kuita, ndo vanhu vakangorwuenda kuhondo ivavavo, vakasazokuke dzimwe nguva nekubata pfuti dzacho havanazodzibata, vakaenda hondo yakupera. Handiti bozi ZANU PF chaichai haifanirwi kuva captured, as well as kukepchwa kwakaitwa Nhingirikini yaChamisa Triple C. Handiti saka mapati iwaya SRT iwaya, let's not talk about them. Tinofanirwa kuziva kuti zviri captured zvinhu izvo hazvisiri izvo zviri kushanda. Ndosaka makaona aGeza naChamisa vakasiya zvinhu izvozvo vakatanga kumira nepovo. Saka pari zvino izvizvi tiri povo, tiri vanhu vemuZimbabwe, tiri kurwisa vanhu vakacapture, judiciary vakacapture, police vakacapture, maNhingirikini ese, institution ekufamba kwenyika ese vachiapersonalize, vakabvuta nemazita akanga aripo aigona kuita kuti zvinhu zvigone kumirirwa kana kuti aive aine respect, sekuti Triple C kana kuti ZANU PF. Mazita iwayo ndo mazita anga aine respect, akabvutwa. Saka toda kuti zvinhu izvo zvibve mukati menyika medu isusu. Handiti muri kupaona. Ndo zvinhu zvatiri kurwira izvozvo kuti zvibve, tisiri vanhu weTriple C kana kuti weZANU PF. That's why uchiona inini kana ndichitaura, handitauri ndine favor, handitauri ndichite yechichi. Handiti ka. Haizi nyaya yekuti Chamisa ari kuda kuzoriwadha vanhu kuti makaramba muchingotaura zita rangu, chimbomirai mumire muri vana veZimbabwe. Handiti ka. Sekuti Chamisa wacho chaichai akabuda muTriple C.
akasara ari mwana weZimbabwe. Saka imimi ndimi wanani imimi munoda kuita basa rekutaura ana Geza nana Chiwenga muchiwapa zita rekuti ZANU-PF. Mozoti hanzi Chamisa haasi muZANU-PF, Chamisa haasi muTriple-C. Saka kana asiri muTriple-C ari mwana weZimbabwe, haaziri here ari kurwirwa naAgeza, nekuti Ageza vakati ndiri kurwira vana veZimbabwe. Saka kana Chamisa asiri muTriple-C, handiti ndiye ari kurwirwa naAgeza. Indawo vanhu vasina pfungwa dzimwe nguva matauriro anoita vanhu anotobohwa. Ibvai kuita basa rekuda kuseparata nekuda kudivhaidha vanhu. Ibvai mukati memezvamunotaura izvo, tangai mashandisa pfungwa. Handiti hamuna pfungwa dzekubhiudha kana muchiri kutaura nyaya dzekudivhaidha vanhu, kuda kuenganisa munhu nevanhu vasina kumboengana nawo. Makamboona Vachamisa vachiti handidi kuonana naVageza? Makamboona Vachamisa vachiti handidi kuona Vachiwenga? Makamboona here Vachiwenga vachituka Vachamisa kana kuti Vageza vachituka Chamisa? Makamboona kupi? Nekuti Vachiwenga nguva dzese dzavaingobuda vaingoita basa rekungotaura ngoti vanhu veZimbabwe ngatibatanei tibvise corruption munyika. Corruption haiichengetedza nezvigananda zvake munomuziva. Ezvizvi maakutanga kuti hanzi he chinchinyi, musataure zvinhu zvisina kana nebasa rese mani. Vanhu ava vanhu vari kumira neNgirikini nevanhu havasi kumira nepati, nekuti pati hakuchisina chinonzi pati. ZANU-PF yamuti ZANU-PF ndeipi yacho imini? Makamboona Daniel Garwe naZiyambe vari vanhu vemuZANU-PF? Saka imimi munozoiti ZANU-PF papi? Makamboona imimi vanhu vakaita sana Tino Machakaire vari vanhu vanonzi vana veZANU-PF chaiyo here, kana kuti vanhu vakatogadzirwa vakatengwa nemari kunzi muchange muchiplaya mapati iwayo? Handiti. Saka munofanirwa kuti munyatsonzwisisa kuti kana imimi muchituka imimi vanhu, munenge muchituka vanhu muchiti chii? Kana muchidivhaidha nekuseparata vanhu, muri kuva division yenyu iri kubva papi? Inokodzera here kana kuti muri kuedza kumanikidzira zvinhu zvisipo? Nyika haimiswe nenhau yekuti hanzi inini handidi uyo, wobva waramba wakatoti handidi kana umuona, handidi kana umuona. Uda kuti aende kupi iye ari munhu wemunyika imo? Handidi kana kutotaura nezvake, handidi kana kutonzwa nezvake. Hauvake nyika kana wakadaro so. Unenge utori dhanda hedi chaicho rekupedzisira kana ukaona uchiri kutotaura mazwi akadaro kuti handidi kana kutombodzwa zita rekuti Geza, handidi kunzwa zita rekuti Chiwenga. Hauna kana musoro. Zvitori nani kutonyarara zvako because hauna kana pfungwa yekuvaka kana nyika. Pfungwa yako haibuildi. Zvakafanana nekuti ukatadzirwa mumusha nevanhu vemhuri yako chaicho, unopedzisira wakutoponda uchitouraya kana kutoti vamwe handichadi kutotaura navo zvachose. Munhu akadaro havake. Kana uri munhu wechirume hausimbori murume. Hakuna type yemurume akadaro. Unenge utori zibenzi rekupedzisira chaichako. Handiti izvozvi takatarisana neNgirikiri nenhau yekuti munyika medu isusu hamuna opposition. Munyika medu medu isusu hamutomborina kana inotonzi ZANU-PF chaicho. Mune iri kutongonzi ruling party yezvigananda yamakaudzwa nezita kunzi aiyo ruling party yezvigananda. But you ignore that, keep pointing other people muchivapa mazita asina kana nekwaari kubva, nenyaya yekuti mimi you are obsessed nekurwa nevamwe vanhu vasina kana nekutombokutadzirai. Ipapa ndikakubvunzai kuti paipondwa vanhu munguva yekuda kuvhoterwa kwaChamisa, makanzwa here Vageza? Maivaziva imi? Vachiwenga makamboona vachimira here vachitaura vachiti tichada kurakasha vanhu tichazoita sei zvaitaurwa nevamwe? Simply to mean that kuti Vachiwenga chaicho vanga vasipo mukati menyaya idzodzo dzaitaurwa nevaridzi wadzo. Ana Daniel Garwe avo hamusi kuda kuti mutaure vanhu nemhosva dzavo, makutanga kutora mhosva dzaana Daniel Garwe muchidzisa kuna ana Chiwenga naana Geza. Zvimwe zvinhu mani vaine Ngirikini nedirection vanhu veZimbabwe. Handitika nekuti mukasava nedirection kana kunzwisisa zvamuri kuda imimi, hapana chamuri kumbobuilda. Zvamuri kuti muri kurwira izvo hapana chamunenge muchirwira. Munenge muchizvicontradicta. Mafacts enyu imimi amunenge muchiburitsa imimi anenge achikunhingirikinai futi, achikutenerai futi imimi kwamuri imimi, achikukonai futi imimi, kureva kuti hapana kwamuri kuenda. Ivai vanhu vane direction, vanotarisa direction, vanovaka. Handiti muri kupanzwa. Kune vanhu vakawandisa stereki vakabuda muri vanhu chaicho vakabuda muTriple-C naChamisa chaicho. Handitika vari kufollowa Vageza, vari kumira naVageza nekuti vari kuziva kuti haisi nyaya yemapati, inyaya yevana veZimbabwe. Vana veZimbabwe, that is Triple-C yechokwadi chaicho, yanga iri yevana veZimbabwe. Handitika saka nekuda kuti mazita iwayo akakepchwa Triple-C and ZANU-PF, you have to understand that kuti hatichashandise mazita iwayo, takumbomira tiri vanhu vemunyika torwisa vakakepcha mazita iwayo tovabvisa, then zvimwe zvinhu tozoona kumberi uku.
ndo zvinhu zvatakabvira kare tichiuya panapa tichichemera kune vanhu kutoti vagone kuzvinzwisa zvinhu izvozvo, but tanzwa nengoramba tichingodzokorodza. Unoona nanhasi unotonzwa mumwe munhu achitovhunza mibvunzo iyoyo kuti hanzi Geza uyu ari kushandidzana nani. Geza kana achishandidzana nevana veZimbabwe, vana veZimbabwe ndiani? Mwana weZimbabwe asitamisa. Mimwe mibvunzo iri kubvunzwa apa haisiriyo. Tarisai kumberi uku, kwete ngoramba muchingodzokera kumashure. Hakuchisina chiriko kumashure kwamaiti ZANU-PF TCC. Kwese hakuchisina, zvakatopfuura zvese zvezvezvo. Kwasara vanhu vemuZimbabwe nezvigananda zvakakepcha TCC neZANU-PF. Ndofunga ipapo ndanyatsova clear manje pavanhu vese vanotogara vachibvunza vachiratidza kusanzwisisa pamusoro paGeza naChamisa kuti tinovabatanidza papi. Ndo patinovabatanidza pakuvati vanhu vemuZimbabwe vari kurwira nyaya imwe chete ende vari kurwisa enemy imwe chete. Handitika. Saka imimi kana maakutaura muchitaura zvinhu zvekuda kutuka uyu side iri neuyu side iri, which means imimi ndimi makatofanana nezvigananda, imimi muri kutopromota movement yezvigananda, nekuti movement yezvigananda iri kukurudzira kuti vanhu ivo vadivhaidwa vasashandire pamwe chete. Imimi mobva masvika futi mobva macontributor futi the same applies. Zvoreva kuti hapana zvamuri kuita, mutorewo zvigananda futi musingatozive futi imimi. Saka siyanai nekuparadzanisa vanhu vari kurwa hondo imwe chete. Iyo hondo yemuZimbabwe chaiyo yakarwiwa neZanla forces neZipra forces. Handitika. Kwai kuine Zipra neZanla. Handiti. Ndo zvakafanana neTCC neZANU-PF yaana Chiwenga. Izvo zvigananda izvo hazvisi ZANU-PF izvo zvamuri kuswera muchitukira Geza naChiwenga. Zvinonzi zvigananda izvo vanhu vakabvuta zita reZANU-PF. Handitika. Saka Zanla forces neZipra forces ndo TCC neZANU-PF yanhingirikiri yaChiwenga nanhingirikiri naChamisa. Saka musarwisanise vanhu ivavawo since vari vanhu vari kumira nekurwira Zimbabwe vana Geza. Handitika. Saka Geza naChamisa havapo nekuti varwisaniswe kana kuvadivhaidha muchivaseparata muchituka uyu muchiti hasiwe uyu, muchituka uyu muchiti hasiwe uyu. It doesn't work like that. Handiri kupona kuliyenti vanhu vanofanira kuti vanzwisise zvinhu izvozvizvi. Wada kuendeswa kuchikoro chipiko chekunzwisisa zvinhu zviri simple zvakadai so.